Yeah. Beruti movement, sha. Dem no know. Makandi wana murudo mundipunze imi. Moyo mangu wakaisa punzeini. Aitemba kutanodiwa ne vamwe. Azvakazongoenda nepamwe. Aindidzidzisa kufema chiti gangsta lafu. Kubeba nerudo achindibata rafu. Zvese zvaingoda ndaimupa manafu. Bati akamuka azondibata rafu. Akangomuka woti ekendo mudi mukomana noita choma ndikupfeke one day njave viravira oti yaubake over my dead body ya Chineke aitopedya maroroso ati ndainge ndatoplana mami vese ndatovaudza matsiko mejoni kuti uyaimona kurora mwana waroni akandiita fuza akanditi azvigoni akanditi 1 une mafriends akawanda 2 nodiwa nemabhebha akawanda pauri ati unodiwa nevakawanda saka uwangu ndeka ndepapi panoshanda nanasi ndozvitongesa wona zvava kusemesa ndakakutemba ndiwe wani akazondirasisa ndetunondidadisa nauwa kundimakisasha pazvinhu zvesere toita rudo rwekupema here togwadama pasi ndochema here ndikakanganwa kufema unovhara here iwewe zvaingove zviroto sha urota tatochembedzana ndaiziva mutoro tichatakudzana iko zvinokasekerera ndotangaudzana kuparadzana akandibeta zveuchapa ukasaroya uchaba ndekuda zvemashuwa wakazonisa ndada unovhara here kungomuka wangonzi afa wangu chimbobagaya long back disafa ona zvakumakisa gara uchinitongesa samapandokwanisa bongwanipengesa pano zvakusemesa dai wambotarisa taliwe zviri muditi yawo kokuzokanza kuvanhu chiti top soup boma yemwana moyo ukaurova kumbu wawakatyora moyo wakabatanidza nembabvu ndakakuisa moyo kabloka paipi yangu apetaita yenda seketora indazesa kuti moyo wako ufare ndaizvipa presha handina PCD full of depression ingandaikudza jali kuti njaita mari ndesimbodzwa uri bishu sha magangsta ndaiti urwadziwa vari kundisimbisa wishu wangu kouzogaya tiri murudo tiri musasho nakundirwadzisa ndaiti chandidadisa sha nanasiya ndirare kufema kanganwa niendewe uneanganwa moyo wangu uchaguma watsamwa